Hello guys, zvanzi mwanakomana anodashura sinhi romudzimai wababa vake. Guys, nyaya yachona iyi yakakura muto. Tisati ndapinda munyaya zvizere guys, da kutenda nesapoti yamunopa pathis channel. Uyezve ndichiti kune vese vatanga kutitsika nhasi, vatanga kutijoinawo nhasi, angofarirawo this channel, wongosubscribe then wobaya notification bell kuitira patinouploada latest video hauzodarikirwi. Nyaya iyi yakamira yakadai guys. Zviri kunzi izvo murume wekugokwe akaita chinhu chinosvodesa zvikurusa apo akagara nhaka mudzimai wababa wake uye aive wechipiri akatanga kuita zvebonde naye. Kileni majaji wekumajaji village nemudzimai wababa vake wechipiri Plucky Duma vakapata musha mushure mekunge hana dzavo dzaroverana. Ushamwari hwevaviri uhwu hwakabuditswa nemudzimai wamajaji uyo aive ogara nenzara yebonde uku murume achinakirana naDuma kumba kwake usiku hwoga hwoga. Hanzi mudzimai wamajaji uyo akaona zvisina kukodzera kuti amwene vake vaite bonde nemurume wake, vakabvunza kuti sei vaidaro, hondo ikatomuka. Nyaya yakaendeswa kumapurisa. Nyaya yakasvika zvakare kudare rachief neMangwe, izvo zvakaita kuti vaviri ava vadanwe. Ndanzwa nezvenyaya iyi uye ndadeedza Kileni majaji naPlucky Duma kudare. Zvinhu zvisingatenderwi pachinyakare chedu kuti mwanakomana anorara nemudzimai wababa vake. Vanodaro chief. Shoko rakasvika munzeve dzangu zvichinzi majaji akarova mudzimai wake mushure mokubvunzwa nezvenyaya iyi. Saka guys, ndo nyaya iri panapa. Muionawo sei kuti mwana anogara nhaka mukadzi wababa. Guys, hazvina kumira mushe. Ndo nyaya yandangoya nayo kuti mungozvinzwirawo guys kuti ane zvinoitikawo mashura anongoitikawo munyika umu. Thank you guys nesupport yamuri kupa pathis channel. Tobatana panext video. Like